president weZANU-PF ne-political parties ZANU-PF. Yeah. Abandebe kumama. Why would you say that? Ndinoti ndewe kumama ndikuda kuti mupfungwa dzavo havadei neconstitution yacho uye havadei neupenyu hwavanhu. As long as vachita zvavanoda, that is what matters to them. They are very selfish. Mufudzi wemadhongi anorova dhongi zvisingaitwa. Kana kutarisa vanhu vese vanopfuya madhongi vane mentality yekurova kuti ndokurova ndozenga ndakakuti ndozenga ndozokurova. The same mentality iri kuZANU-PF yekuti vanhu vangoda kuti ndokurova ndozenga ndakakuti mentality yemweyo wevafudzi vemadhongi havana that tender care. Ari kufa munanga manje munenge makaungana muchikucherera pasi. Haamboiona 2030 anoiona kupfungwa yari pasi pedu. Moda kunzwa nemunhu akaita sei. Munangagwa haasvike 2030 ari penyu, anenge afa no time dead. Coolien TV, Team BAT. Asi vanhu vachishamsika. Coolien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Coolien, yeah. Comrade Jeff Judah, makadi zvenyu. Tiripo makadi. It's been a long time man. Ndati regedza timbodzoka mumbotsangana nevateereri vepaCoolien TV sezvo nguva yanga yareba. Zvakanaka vakativateereri dzose dzavanhu. I hope vakarongeka kwavari ikoko kana kuti vari bo whatever. So nhasi tiri pa 10 minutes dzetinacho pachirongwa chiripo ichi che31 July. Vanhu vakawanda I think pane vanhu ndataura navo so far wechi 7 but list still goes on. Ndoda kuti pa 10 minutes idzi tingodiscussa muchindudzawo maonero nemafungiro enyu panyaya ye31 July demo yakarongwa iyi kuti munotiwo kudii nezvedemo iyoyi. Chekutanga ndinotaura ndichiti demonstration zvinoratidza kuti vanhu vekuZimbabwe they are law abiding citizens. Yes. Uye nguva dzose vanhu vanoedza kuita zvinhu zviri pamutemo. Yes. That is why vasiri kuti ivo varikuda kurwisa hurumende, but they are actually talking about a peaceful demonstration. Yes. Ndo chinhu chekutanga ichocho. Because munhu asiri kuda asingarespecti government haapindwe nepfungwa yekuti hande tinoita demonstration inoitwa nemunhu anoziva kuti nyika iyi ine constitution yaanorespekta. Yes. Now unfortunately dambudziko riripo nderekuti challenges aripo. President uyu sorry nemashoko andamushandisa, president weZANU-PF ne-political parties ZANU-PF ava ndeve kumama. Why would you say that? Ndinoti ndeve kumama ndikuda kuti mupfungwa dzavo havadei neconstitution yacho uye havadei neupenyu hwavanhu. As long as vachita zvavanoda, that is what matters to them. They are very selfish. Alright. Yeah. Ndikupanzwisisa. Saka kana vanhu vachifunga kuti vari kuenda kunodemonstrate against the government, these are criminals. Okay. Of course, we understand with the people, they respect these criminals, thinking that they are government people, but they are actually criminals running a government. Yeah. Ndikupanzwisisa. All right. So what do you think about this issue kuti aitwe here paper 2 nezvakamboitika muna 2017 zviya kuti vanhu vanogona kudzokorwa dzokororoka kuti dzingori nyaya mafights ekuZANU-PF here or something, because vanhu vacho vari kunyatsobvunza kuti who are the organizers of this demo, vanhu vakawanda vari kuitawo questions pane nyaya iyoyi. Mimi, what's your take on that one? It's a two-sided coin, right? Pakuti ndatitangire pakuti who
organized this demo. I wouldn't be surprised. Kuti inogononge chiri chinhu chakatogadzirwa kuti chiri an inside job of ZANU-PF, because ZANU-PF inozviita futi icho. Okay. Kuti igowana mabatiro ayangaite vanhu vese vasiri kufarira nhau yechi constitution amendment bill. Saka as long as vanhu vasiri kufarira constitution amendment bill vari kunze vasina kusungwa, they are a big threat to ZANU-PF. Saka zvinogona futi kuitika, because politics is a dirty game. Zvinogona kuitika futi kuti ivo pachavo vanogona kuita sezvinonzi uya vakapfeka ari maperano, uya akapfeka makushe emakwai kuti ndatipikise hende tinodemonstrate hende tinodididi. Vane chinangwa chekuti vanhu vasingafariri Mnangagwa vabudikiri vakusungwa. Ndakutoona zvimwe manje. That is why it's the way, but a serious challenge kuti mukada kutatokuta chiri sensible but chiri kutumirwa chiri kutungamirirwa nani. You might find kuti some of the people who are running my WhatsApp group vari kudesigner zvinizvozvo zvakachididi, they are actually CIOs, but it's also because we are disparate. For a government change and we don't like Mnangagwa. Tinobva tatozokubhangira mazhiri tichiti hende chete handisi handitomukuvadzwa varikutaura chiri Mnangagwa kaipa, saka vamwe vedu. Muribona? You won't suspect them. Saka zvinoitika ndezvekuti muvengi all the time wakateerera pakutaura kwake. Handiti kana muvengi achitaura, try to listen the other words he is not speaking. Don't put too much priority pamashoko ari kutaurwa nemunhu. Try to listen the other part of the words dzaasiri kutaura. Ndopanotozoona kuti munhu ihama kana kuti muvengi. Alright. So then the other side, tinogona tine leaders who loves the people, but because they understand kuti chirishimbi chide chekumama chinotouraya munhu, vanoramba vachipushira vamwe vari kuti hende, but ivo havadi kubudikira, vanotsvaga vana Mujibha nana Chimbilo. Kemu yetambwa kuhondo yekuti timu yemakomboredi vaiti kana instead yekuti vaende kuhondo kunoita hedhoni navarume, ivo vaitumire ana Chimbilo nana Mujibha. That is why takaita high casualty yevanhu vakawanda vakapondwa munguva yehondo ana Chimbilo nana Mujibha kupfuura makomboredi. You find kuti vanhu vazhinji vakafa over 95% dzevanhu vakafa panguva yehondo nana Mujibha nana Chimbilo vakange vasinganzwisise kuti hondo kubva kumberi kuenda kumbe, because vaingopushirwa kumberi. Saka the style is still the same futi kuti mamwe maleaders edu kana varivo vakaorganize vanenge vane mentality yemakomrade ekare yekuti let's sacrifice other people, nokuti vanofunga kuti ivo vana vevamwe vakauraiwa, ivo vakawanda. The international community is going to look into the matter of Zimbabwe yanesa kubva riini vachiuraya vanhu. Then the international community yakauya yakapindira yakabvisa ZANU-PF, ivo obva vazobudikira kuti tisu maleaders evanhu ava. Ndapaonera. Saka vanenge vakuuya nemastories ekuti isusu taita tichivanda tichitiza tingadai takatouraiwa, ndopa vamwe vanenge vakutogadzira mastori ekuti ini ndakapukunyuka ndaida kuuraiwa kwakati. So you won't understand kuti are these the real leaders of the people? Somehow. Ndine shoko randoda kuti ndigoverane neizvinoti mapolitician tine two classes dzatinongafananidze nevafudzi. Kune vafudzi vemadhongi nevafudzi vemakwai. For example,
you'll find kuti so mambo waIsrael muBenjamini mwanakomana waKishi akanga ari mufudzi wemadhongi akarasika, aigara achirasika. Then on the other side he was replaced with David, aive mufudzi wemakwai, aigara achirwira makwai nguva dzese. But these were both kings, these were both leaders anointed by the one prophet Samuel. Samuel anointed akazodza mafuta pana Saulo. Then the same prophet Samuel akazodza mafuta pana David. So mufudzi wemadhongi anorova dhongi zvisingaito. Kana kutarisa vanhu vese vanopfuya madhongi vane mentality yekurova kuti ndokurova ndozenga ndozokurova. The same mentality iri kuZANU-PF yekuti vanhu vangoda kuti tokuuraya ndokurova ndozenga ndakakuti mentality yemweyo wevafudzi vemadhongi havana that tender care. Yeah. I see. But mufudzi wemakwai manje. Hakuna mufudzi wemakwai akafamba akabata tsvimbo, akabata nduku, akabata chabhoko chokurova makwai. Anopera kufa ese. Mufudzi wemakwai anofamba kumberi kwemakwai, makwai achimuteverera kumashure. Makwai anoteera tsoka dzemufudzi. Yeah. Zvino mufudzi wemadhongi manje anorova nechabhoko chewani. Kuvafudzi vemadhongi ndokune statement yero kuti rova nechabhoko chewani. Saka ndo zvakaita ZANU-PF, vafudzi vemadhongi, vafudzi vekumama havafudziswe makwai enyika. So ndangotaura kusokori kunyadzisira bachoko ratoda kutaura nderekuti ndoda kukuudze kuti varume ava vakagara vari masatanist havazotendeuka nekuda kwekuti mauri kuvaona vachipfeka magemenzi. Isaini yavari kukuratidze kuti chechi dzodzo dzinoyera kare hadzichayera ndosaka vachienda kwamaraini vachipfeka magemenzi eupresta. Ndosaka vachienda kwamazhe vachipfeka magemenzi euprista nekuti vanozoti chechi idzi dzakangora dzisisina kuyera. Nedzakanga dzine kuyera anamangagwa vakanga vasingatsike because vaiziva kuti zvinokonzeresa kufa kwavanhu. But imbonye zvezvanyore kuti vaite koko nokuti vanozoti chechi idzi dzakangora dzese dzana nemamuteti dzema dzese. Ichechi dzakangora kare kufanana nenguo chena dzeJohani Masowe dzedzi dzakangora, hakuna mweya waMwari, masatanist. Ndini ndiri kudaro ini. You're right. We'll talk about it on the other time. But now I want to ask you something. Since apa ndimugona kuti Cape 3 yatopo vakutoenda vakutoramba vachingotonga vachingoenda zvakadai. Do you think kuti pachiri any reverse deal or anything that will happen because avakomana vakutotonga kusvika pavanoda ka? Ari kufa munanga. Vaje munenge vakaungana muchicherera pasi. Haamboiona 2030 anoiwana kupigwa yari pasi pe. Moda kudzwa ni munhu akaita sei. Munangagwa haasvike 2030 ari penyu, anenge afa long time dead. All right. Thank you so much, Corporate Jeff Judah. Since 10 minutes dzedu dzanga dzaningirikina, but I understand and I know kuti magara munenge mune any word munenge dausira kune vateereri. I know vanhu vanga vakusuwa zvakanyanya, but 10 minutes ndoziva kuti kuna vanhu vakawanda vanenge kuti why mangoita zve 10 minutes tichazodzoka on other day. I know mune zvakawanda zvekuita. Ndapi mashoko amungadawo kusira vana veZimbabwe? Kana vanhu vafunga kuenda ngavachenjerere kuti vanhu vavari kufamba navo havasi machawa here, because in most cases you'll find kuti kana pane machawa ibva ipapo, because hakuna muchawa anopandukira ZANU-PF. Hazvife zvakaitika. That is why muchiona kuti palist yemachawa yese mabwiri mabranda emakuku hakuna bumbwa rimwechete muZimbabwe rakapumukira ZANU-PF. Hazviite. Hazvife zvakaita.
Alright, vanooneka sei kuti machawa ndeaya manikirikini ndeaya? I understand kuti mabumbu kana manikirikini anogona kuoneka, but what about machawa? Mazita. Example. Zvakafanana nekuti vese ana Bhanda, vana Piri, vana Mwasa, vana Mwani. Mazita yese echinyasaranda nevamwe vanotonga vane masenu mechungu. Oh. Vanohamba munyasaranda hanetseka pamangomba kuti wangomubvunza kuti uchitaura musha kwako ndokupi. Wakazwa wangoti kuchitungwiza, unomubvunza kuti unoyera shava here. Wakazwa kuti kumareni kwangu kufiya kutoti andatubvunza kumusha. Saka vazhinji vachenjero kuti vakuti kumusha kwana amai kumusha kwavo. But wakagara uchitaura nawo unozoziva kuti aya ndo machawa aya mabrother and so on. Saka vanhu ivava vane more rights in Zimbabwe than in Zimbabwe. Havanetse kana vachitaura unovanzwa, havanonoke kuvhunduka nekuda kuita hasha nekuvhundutsira vanhu kuti hamuna zvamunotiita munyika muno, nesuwo tiri maZimbabwe. Vanokasira maningi. Because vagara vane fear yekuti takazodzingwa munyika muno todzokera here Nyasarandi. Todzokera here Zambia. Saka they make sure zvese zvavanoita zvakafanana newe kule ndiwo wakanovaka musha wako pamusha waigara vanhu nemarinda, wakangonzwa pamwe vanhu vachidarika nerodhi kana kuti wakazwa kuti pane motikari yerufu, unotanga kuti vanhu vamira pamiri nokutofungura pamwe vanhu vada kuzoviga kuti hama yavo pawakavakira musha iyi. Hauna peace of mind. Unenge achiti vanhu vamira payadi papageti pangu achiti vanhu, you don't have peace of mind. Ndavabata. Alright, thank you so much. Tichazonyatsokubatai mune time takuita pane a different one. I hope manyatso tsanangurawo maonero enyu kune vanhu vari kuda kuita zvemusi wa 31 July izvi. Are you in? Are you part of them? Are you joining them? Pane zvinhu handingoni kuti ndijoine zvinhu zvandisati ndanyatsoziva kuti zviri kutungamirwa nanani, because ZANU-PF sezvandataura kuti inozviita zvinhu zvakadaro inozvikwanisa chaizvo. I see. Saka handimhanyire zvinhu zvandisina shuwa, ndoda kuzova kuti ndiwani, unobva kupi kumusha kwako ndiwani. Chazonyanya kuita kuti ufarire kutungamirira 31 Machi chii, otherwise ikakutungamirwa nemunyasarandi. Handisi kuda zvemabranda aya munyaya yeZimbabwe. Ndavaite dhemo vachiti tuna kudzokera kumusha kwedu kuMalawi kana kudii, kana kuitawo zvimwe zvinhu, because ndaneta navo vanhu machawa. Alright, thank you so much. Have a good night. I was watching soccer this last match in Zimbabwe. Munhu waari Zimbabwe akanga arimo ndokwaidzi moyo. The rest of all the players akari mabranda. Aizve. Alright. Until next week. Alright, bye. Zimbabwe zvakaoma. Okay, let's meet in the next one. And to those who want to partner with Kulian TV, those who want to say something, kana uchitoda kutobatikira pacall, if you have something to, kana ungori ready, kana wakasimba kuanza ma questions, because panapa tinozobvunzana, panozodawo critical thinking here and there, and munhu akuti anozoya kana uchizoti uri more emotional zvekudaro, usawo yako toda vanhu vazati you are ready kuanza ma questions, come contact me, tobva ngokupinza pachirongwa chacho ubva wangochimanya. For now ndisati ndaenda ndobva ndangoshandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika South Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina work permits kana study permits. Ndiri kuti mukana ndiwo bata company iyo inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa nana Oma Owen, dzinova idzo shasha pakuita zvinhu izvozvo. Tiri kuti no work permit, no problem, because Education Research is the solution. Namba dzavo ndo dzendasiya paflyer, garai mavabata mutauro navo. Zvekare kune vanoda kutengawo dzimotikari dzakasiyana siyana, motikari dzekuita mabusiness, Uber, construction vehicle kana luxury car, chero zvima off-road zvacho. They are also now in partnership with Kia Pretoria. So
conduct education research zvekare mukoma owen vanokwanisa kukuassista zvekare. Kune vamwe vanonga vachiti ndinoqualifya kuti ndiwanewo mota dzechikwereti idzozi idzi. As long as if you qualify number idzozi dzeeducation tora vanobatsira, vanoenda newe kuKia Pretoria, unoita sei, unochuza mota, unoshara mota yemhando yepamusoro, kana uchida kutotenga necash zvinoita easy because unokwanisa kutoqualify futi pre-owned brand new vehicles. Saka garai mavabata pane namba dzavo dziri kubuda pascreen. Zvamanje manje ndiri kuti have a good night.